Muimbi wezimudhanzo uyo ane mukurumbira wekuimba malove songs anonzi Lebo. SeWeekend vari kufanira kumuitirawo something nekuti mufana uyu ari kuita chidokwa dokwa chekundoimbira vamwe vezera rake for free pasina chaari kuwana, asi kuri kungoda kungofadzawo vamwe vezera rake vanosapota musangano wezanuPF. Saka SeWeekend vari kufanira kungomuitirawo something nekuti vanoti mugoti unopiwa nyerere. Uyu arofanira kumbopiwa something nekuti haasi kukumbira kana kuita sei, ari kungoenda achingondoparticipata. Onai vhidhiyo racho. Chimbomirai ndobva watipa kundiisa mukatipa wapika mari wadidya mayusa ataiwaridza naundatidza hakuna rudo rekumanikidza munhu anoshanduka kana wamuratidza ai aume vadiwa nevaudo navo.